Happy Independence munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani independence iri kuitirwa kuGokwe neMbudziya. Ndatingoti happy independence. So vadikani zvairi kuitirwa kuGokwe neMbudziya, wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here. VeGokwe muri pano here, muri kuona video iri muri kupi, muri kuona muri kunyika dzipi, variko kuGokwe muripo here, zviri kutsvobida here, muri kutiona zvakanaka here. Ndati subscribe here, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Sikuzoka munhu zviti hatishaye news every day, hatirare musi watamuka. Vadika ndine video mvura yakanaya kuGokwe, mvura yakunaya kwese but kuGokwe kuri kuitirwa independence yakanaya zvine simba. Yanaya zvine simba, vanhu vanga vakamirira machikenini paindependence. Pakasvika vadikani, machicken slice. Gonyeti rimwe remachicken slice handisi kuti ese ratadza kusvika zvakanaka. Rasitsaga murodhi nekuda kwemadhaga anga akawanda akonzereswa nekunaya kwemvura. So da kuisira kavidhio ikako, mapedza kuona kavidhio ikako, pane vidhio iri kutendera mastreets esocial media apo panga pachiimbwa zvichinzi aiwa vanozita zvanofunga mucomment section. Hanzi vatsamwira machicken slice kuti hanzi hachasvike, but inana kuti hanzi hachasvike. Ndangandirere yogandanzika anosenerera vakakwanira. Oh, madadido nevako madododo sese yakazara hope kuti pa zamwachona hachasvike saka namba inogona kushuta. So pamba chiimbwa but vanhu vazhinji vanga vasingaratidzi kutamba kuzhongonyoka hanzi havasi kuita nei. Gonyeti reri yakasindora konzeresa kuti zvinhu izvi zvisanatsofa here, vasanatsofara here. Vanhu vakutoa zvavanofunga mucomment section. Inisa hatirare ndiri pakuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani mvura yakabva yangomuka yakanaya. Much love.
Good morning.